Mhuri yeZimbabwe tinoona kuti vazhinji vange vachibvunza vachiti aiwa summit inoitwa kuEthiopia neAU inombori pamusoro pei, what's their agenda. Saka mhuri yeZimbabwe tamboti muzana nhasi patimbokupakurirai zviviri zvitatu zvatokwanisa kukuzivisai, nokuti vamwe vange vachiti aiwa nhai mafresh elections hatinyanyasi kuizvinzwisisa kuti zviri kumbofamba sei. Asi mhuri yeZimbabwe aiwa musateerera manyepo, mamwe anofamba achitaura kana kuti achipa hope isipo. Asi mhuri yeZimbabwe tamboti mbokupai zviviri zvitatu zvatawana. Saka muendera mberi nenyaya iyi ndokurudzira bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon kuti urambochana mabudisa ndokupa pano paZVAITWA News Live. Unuzana nhasi nhau dzomuda dzichinzi the 37th AU Summit 2024 will mainly focus on education and trade issues, of course. But agenda number 7 of the 9 is on Zimbabwe under the topic of good governance, human rights. Is the SADC organ on defense, politics and security cooperation through the SADC Secretariat, which pushed through this agenda. The SADC Secretariat feels they need the AU input on Zimbabwe. The 37th AU Summit will be keen to deliberate on how the continent will maintain momentum on various issues like peace and security, trade, integration and economic development, human rights and good governance, among other things. Samhuri yeZimbabwe ndo zvinobuda zvitogwa nenhau kuti aiwa vanhu vasanyepeka vachibvunza aiwa mnangagwa ari kungoenda kuEthiopia kungoti angonobvunziwa nhai mafresh elections muZimbabwe. Asi mhuri yeZimbabwe kuri kutonzi aiwa iri pamusoro pematrade issues and education, asi nhauwo yeSADC iri ngoripowo ichazongodiscussiwa. Mhuri yeZimbabwe ndonyaya tati kupakurirei. Aiwa mhuri yeZimbabwe kana usati wakomenda tipe mafungiro kupinda mucomment section, usaka kana usubscribe kulike panyota on the bell icon kuti rambochana mabudisa ndokupa pano paZVAITWA News Live.